Semubereki kana kuti munhu ari kutarisira mhuri, hapatombodi motivation kuti uwane simba rekushandira mhuri yako kuti irarame upenyu hwakanaka. Chirevo chanhasi chiri kuti dzvenyu ratsika pamusoro pemarasha. Haritombodi munhu anori kuti iwe mhanya ubvepo unotsva, nekuti situation yariri already inotorifosa kuti ridaro ritomhanya ritobva pamusoro pemarasha iwayo. Mubereki ari normal, mwoyo wake unofanira kutsva kana achitarisa vana vake vachitadza kuenjoya zvinhu zviri kuenjoyiwa nevana vevamwe vanhu vane vabereki vavo vanovachengeta. Asi taita dambudziko revabereki vane mwoyo yakatindwara. Unonzwa mubereki achitotaura kuti upenyu hwamuri torarama hutori nani, isusu takakura tichitambura, taiti takadyeka 1 makiseni toenda kuchikoro, tozodya manheru tatobva kumombe futi. Iwo unoendako kuchikoro nemaputi utori nani. Takakura tichifamba netsoka, tichibayiwa nemizwa muzhiromu, tichienda kuchikoro tisina bhutsu. Iwo utori nadzo utori nani. Apa chitarisa bhutsu dzacho dziritonzi utori nani. Zvimatenesi kana kuti zvimateki zvakasiyana makala. Pachikoro chiri kudiwawo kuti mwana ange akapfeka bhutsu dzakafanana nedzevamwe. Kana pachidiwa bhutsu dzeblack, mutengerewo kabhutsu dzeblack. Kana pachidiwawo bhutsu dzebrown, mutengerewo kabhutsu dzebrown. Pamusoro pezvo anenge aine chiunifomu chegreen chawakasokumbira kwasise kana kuti kwatete vako ameno. Pachikoro pari kudiwa unifomu yekaki, mwana wako iwo anenge ari zamburinga munyemba. Bhegi hatichatauri, pamwe pacho mabhuku atori muchikwesho, atori mupurasitiki. Saka unozoda ani kana kuti wakamirira ani kuti akumotivhete uwane simba rekushandira mhuri yako kuti irarame upenyu huri nani. Iwo ruti kana wakakura uchitambura, mhuri yako irifanira kutambura here? Vamwe vanobva vataura kuti tiri kuedza, zvinhu zvakaoma munyika, situation iri very hard, tiri kuedza kuti vana vedu vararame upenyu hwakanaka. Handirambi kuti vamwe vabereki vari kuedza zvichiramba, asi ndoda kukuudza muzuva ranhasi kuti pane musiyano wekungoda kuti vana vako vararame upenyu hwakanaka nemusiyano wemunhu ari kuita kuti zvinhu zviitike, ari kutora matanho kuti vana vake vararame upenyu hwakanaka. Nokuti mumwe munhu anogona kuti ndiri kuedza, ndiri kuzama, uona ari murume ane magirlfriends, kwete girlfriends, ane magirlfriends ari kutomentena, vamwe vacho vachitorukiswa musoro ka2 pawiki. Asi bhutsu dzemwana wako kuwe kuchikoro panongodiwa bhutsu 1 inopedza gore rese. Kana iri uniform 1 inogona kupedza gore rese kana kuti matemu mairi zvawo. Asi unowana mari yekumentena magirlfriends, mari yekumwa chaiyo haumboishayi. Hazvina kuipa kutengera mabhururu ako doro kana kuti nekumagochera nyama. Asi wakambotarisa here kuti mabhururu ako iwawo vana vavo vari kurarama upenyu hwakaita sei? Pamwe pacho vana vavo vakatorongeka kudarika vana vako iwo. Vanenge vari smart, apa ndiwe uri kuvatengera doro nekuvagochera. Uri kuziva kuti chii chinoita kuti vashaye mari yekugocha every weekend, vachizoitawo apo neapo. Inyaya yekuti pane zvinhu zvavanokoshesa, asi iwo unoda kuzvita chibaba kana kuti chimama chinowana nguva yekufara every weekend uchidira petro mumatengi evamwe. Uri kuda kumotivetwa nani kuti ushandire mhuri yako? Inini muzuva ranhasi ndangoti ndikuudze kuti hapana munhu ari kuuya kuzokupa pressure iwewe kuti uende kunoshandira mhuri yako. Hapana munhu ari kuzokupa motivation, asi iwe wega mwoyo wako unofanira kutsva uchitarisa vana vako, and then wotarisawo vana vevamwe vanhu. Paunofambawo munzira hauono here vana vevamwe vanhu vanonga vakachena vachienda kuchikoro? Pamba pacho vari kurarama upenyu hwakadii? Pamari yaunospenda kana kuti yaunoshandisa pamwedzi, ukazvitarisisa hapashai chinhu 1 or 2 chaunogona kubvisa kutomboisa pasaidi. Chinhu ichocho mari iyoyo woisa pavana vako, woisa pamhuri yako, zvekuti vanogona kutofara ende vanogona kutokutenda, ende zvinhu zvinogona kutochinja kana iwewo mwoyo wako uchitsva. Mwoyo yenyu ngaitsve varume.